Viva Africa TV, Viva Africa, Banda Africa, Viva Africa TV, Nasimuka YB, Banda Africa. You can. What's Baba V? How do you say go na you? Ipa venga ndakakuzenda Kuroora uyemunditoma koroko kana kumbo. Madzi Baba V mani Mukadzi? Tazorora akauya pakona. Oh, ndima kutombe vizere. Tisatozomutora akubika kumbo. Ingokuita zvakanaka. Aiwa ndakaita zvakanaka. Ukamutora nemwana wake? Takutobikirwa aiwa mwana takatora mwana chipo chinombo kuna Mwari ende mwana totomuda. Inge zvakaoma. Aiwa zvinomboma Wakatora mukadzi nemwana wake zvese? Nemwana kutotora mwana kutonogara naye pamba nemukadzi. Kumwana kwake ipi. Aiwa ana kuipa ndamboti akaipa. Aiwa mwana tinotora togara naye chipo icho chatikatopuwa zvokuti Mwari akatondirangarirwa. Aiwa akakurangarira. Aiwa ndakatorangarirwa because ndika ndakatinyasito zvinoti aya machena ndapedza. Anditika. Aiwa asi madzibaba V regai ndimbokuudzai. Munozviziva here kuti Kuroora mukadzi ane mwana wake zvakangofanana nemunhu anotenga musha une guwa. Nekuti musha umwe zuva vachafunga kuti regai tinosakurira guwa rehama yedu riye raita masora vanongouya any time any day vanongouya kuzosakurira guwa ravo riye. Ndozvakafanana nekuroora munhu ane mwana wake kudhara. Munoreva kuti kudini? Haunonzwisisa? Ndati Kuroora mukadzi ane mwana wake kudhara zvakangofanana nemunhu anotenga musha une guwa. Varidzi veguwa riye vakangofunga kuti guwa redu raane masora vanotouya kuzosakurira masora iwayo ende havaregedze ndavarambidzwe nekuti iguwa ravo. Wazvinzwa zvandataura? Sasa mukadzi uyu kwakutoniedza uiziva navo vanogona nguve vachingotora mukadzi vakanangosakura munda wavo iwo. With a short movie, bad Jerry roll, it's a full movie. Talk show my drama, my skit. Talk show my drama, skirt. Talk show, skirt.